Priscilla Chigumba, aiwa tuna maNamibians ese ari kuchema naye vachiti vakomana vakatumwa neThe Ruling Party yemunyika yeZimbabwe vatikanganisira zvakanyanya. Kuri kuungudziwa, kuri kuchemewa kuNamibia. Sanapinda mashoko atoona kuti chaos yekuMozambique yakusplita, tichiona vanhu vekuNamibia vachisimudzira zvekare. Muzuva ranhasi chakatokala, vanhu vatotanga kutosimudza maplacards vachiprotesta. Ndotibva usubscribe, ulike, uturn on the bell icon. Tichipinda panapa paHendo Yechange Radio vanoposta Priscilla Chigumba wamuri kuona uyu wonyera vachiti Dear Namibia, she made Zimbabweans suffer illegitimacy and instability for 10 years. We hear she is in your backyard. She's a Zimbabwean queen and expect in rigging. Do mashoko anobuda nyongo panapa nawakomana Yechange Radio. Panapa tiona pane mapictures outenda pa social media tichiona vanhu vekuNamibia pamwe chete nema-opposition leaders vaungana vabatana vachiti hatisi kuzomabvuma, toda kutsvaka maways aiwa ari pamutemo ari legal ekuti tite kuti ma-elections awa aiwa adzogorore. Inoda kuti vane physical evidence yekuti ma-citizens vamwe vakadzingwa pamwe polling station vachinzi aiwa manonoka takutovhara, mamwe vakati ma-ballot papers haasisipo. Zviitiko zvizhinji zvakaitika zvatoona kuti kunoonekwa pamwe chete nemamwe ma-citizens anosuspectwa kuti ndive kuAngola, mabhazi anongouya achitongobudisa vanhu vachitoenda kunovhota. Zvinhu zviri kuitika aiwa munyika yeNamibia pavari kuona kuti izvo zvitori nani. Kunoonekwa vakomana vemunyika yeZimbabwe vari kususpectwa kunzi ndo vari kucrafta, vari kuita architecture yekubika ma-results emunyika yeNamibia. Imbotize mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvatiri kuona kuti aiwa chaos yavamo muSouthern Africa amene kuti ZANU-PF inopapona, inopararama here. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pina comment section medu tudze mafungiro enyu. Musava no subscribe, like, muchira on the bell icon.